Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiripo panhau iyo. Nhau iri kusirisa vazhinji. Nhau iri kuita kuti vakawanda vatsamwe. Nhau iri kuita kuti vakawanda vashayiwe hopu kana tariro pane zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Regai ndikupei ichi chanhasi. Nyaya iripo ndeyekuti aiva mukuru webato reTCC uyo anonzi Nelson Chamisa akasiya bato mumazuva anenge maviri apfuura achifoma rimwe bato. Naizvozvo zvinhu zvashamisa vakawanda, zvakatyamadza vanhu veruzhinji, asi vanhu veruzhinji chavakatyamadza nacho ndechekuti maelection aitaronza achaitwa muna Juni vari kufunga kuti achaitwa. Koita imwe futi pfungwa yavainayo yekuti musangano waparara. Aiwa musangano TCC ndo yaparara. Mukuru wayo haana kuparara. Mukuru aripo. Mukuru ari kutaura kuti mhosva iri kusvika yatongwa ende mhosva iri kutongwa SADC report haina kuchinja. Hapana mapepa akaraswa zvaizvozvi. Vanhu vese vakatarisira maelection muna Juni. So pati iyi ichapinda ichitonga Zimbabwe panguva inotevera. Ndofunga kusvika muna July pati iyoyo ndiyo inenge yagorwura nyika ino. Pati yemakuruwani kunenge kusisina.